Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanka huku hapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara, waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigira ine ya bulitwa ne Change Radio yo ya buda pa official Twitter yendo yabo vachitaura ivo vachiposta a video remukadzi achema mukadzi wekuchiadzwa achema achiti kuchiadzwa kuri kubiwa madiamonds zvikanzi pane ndege dziri kuuya almost every day nevarungu vachitora madiamonds vachienda vachinzi vane muchiadzwa hapana chavari kubenefita from madiamonds iyaya zviri kunzi vari kudzingwa vachida kuchera madiamonds chinzi vari kumhanyiswa nemapurisa nemasoja muri Zimbabwe vakataura ivo vachinzi there is nepotism pamamine workers aripo hanzi the local people vari kutadza kuwana basa mumamines muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe vachema mai ava vakati Mushati Mukuru NdiMnangagwa ndivo vari kutitsvinyira muri Zimbabwe chinzi vari kurara nenzara vachiluta maminerals muri Zimbabwe. Ndofunga yabuditsa Change Radio ichitaura iyo ichiti a villager from Chiadzwa was recorded on video expressing disappointment in the way ZANU-PF and its leadership have been exploiting the country's natural resources. And the first family and ZANU-PF elites are on record evicting villagers from their homes, often without compensation or a plan for resettlement when there is a mineral discovery in that particular area. And she also highlighted the nepotism in employing mine workers, where local people fail to get jobs at the mines while outsiders are hired. And she also confirmed that loads of diamonds are being airlifted regularly, yet the community is still suffering and not benefiting from the natural resources muri Zimbabwe. Machema mai ava tira kuti muone video mai ava vachitaura mubva matiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section nayo varwadziwa mai ava muri Zimbabwe. Tira kuti muone video mubva matiti zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pane bachabuda ngechedu achivandodyiwa nemutohwa batiri muno waMnangagwa ngaticherechedze ipopo voice yawo ngaacherechedze mukwada wadhi nachiadzwa wadhi tiri muruvhunze zimunya afaniri kundya ngauti unoite zvekuzama zwira mafoni kuti kwazorehwe munhu kwatohwe munhu ngehwanyenze ko inini ndiri muberere ndinozwa sei hama dzedu dziri upereremo kana zvisikaita Mnangagwa ngaaya achere makomba oti fushira tobaziye kuti hakusisina munhu kwete kutitambura techiona iwe cheye chibure mari yechienda vakazati siutengesa ndege dziri kuva dzechitora dzirikutara madhaka ati diamond here vanofanira kuti cherechedza ipopo baba Mnangagwa ndiwo baba yatakatarisa nhasi uno ma-MP makanzera mungaisapo asi Mushati Mukuru NdiMnangagwa ndo ari kutitsvinyira apa handiti kutaura ndi baba edu asi baba akarasa mhuri tinotaura kuti baba mwatirasa haafaniri kutirasa nekuti kanganwa kwachiadzwa kuno. Ndofunga mazonera mega muri Zimbabwe vachema mai ava vakati maZimbabweans haasi kubenefita from madiamonds ari kucherwa vana vachiadzwa havasi kubenefita. Ndanzi ndege dziri kuuya dzichitora madiamonds dzichiendesa kunze kwenyika muri Zimbabwe. Tinazive kunoona sei nyaya yekulutwa kwemaminerals iri kutaurwa iyi. Zvakare ndofunga vanosonjamisa vakabuda vachitaura pamusoro pekulutwa kuri kuitwa gold kuboterekwa nemachinese zvichinzi vadestroyer kuboterekwa zvichinzi hapasisina. Nyika yeZimbabwe iri kuparadzwa nemaforeigners vachitora maminerals. Zvakare kutemba muliswa vari kushurugwe vakabuda vachema zvakare vachitaura ivo vachiti nyika iri kuparadzwa boterekwa raparadzwa zvichinzi pari kuproducwa at least 80 kgs dzegold muri Zimbabwe. Zvichinzi havasi kumira vari kuluta. Ngona netweet yakapostwa natemba muliswa ari paboterekwa akataura achiti there used to be a beautiful scenic view from here, but today this skeleton ribcage of a mountain
is all that remains. Nyika inopunzwa nevasiri vene vayo. I hear that they are producing at least 80 kgs of gold and are in a rush to take as much as possible before they are stopped. Zvakabuda zvitaurwa nava Temba Muliswa Mare Zimbabwe akabuditsa another video pachitwa ma-operations ma-foreigners achichera chinhu dzapana kana the local people havasi kubenefita from operations ari kuitwa. Since how can we allow the country to be ravaged like this without any benefit and yet expect the rains to be normal? What's for Zimbabweans if they can't even benefit from this? This is sad. This is generational destructional that remains way after these people are gone. Vakabuditsa a video ratira kuti muone vachichema kuti this used to be a beautiful place, but kutaura kunoku paparara, kutaura kunoku botere kwaraparara, maminerals hanzi ari kulutwa, vanhu vachibuda nawo mune Zimbabwe. Zimbabweans havasi kubenefita from any of these operations ari kuitika. Saka ndiani ari kubenefita? Singazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tinoda kuti muone video rakapostwa navatemba muliswa vachitaura pamusoro pekuterekwa nemaminerals ari kutorwa. Muridza kuti muri kufunga pamusoro pevideo iri mucomment section. Tingade kuwesta nguva yenyu, tinoda kuti muone video iri muri Zimbabwe. Hi, this is Sabuko Mliswa, just at Boterekwa. I'm with my children. I just wanted to show them Boterekwa. Unfortunately, this is what I had to show them. I told them a story of how we would stop with my father and mother and he'd show us Boterekwa and tell us more about it. It is really something which is critical in terms of our heritage. But look at what has happened to Boterekwa today. Look at what has happened to Boterekwa today. You know, look at that. Look at that. They've done all sorts of things, whether it's the Chinese or any foreigner. I don't know if they would like this to happen in their own country. Cry, my beloved country. And now we talk about us having a drought. Are we not being punished for giving out our land, parceling it out and allowing these heritages to be in this state? Surely it cannot rain. It cannot rain. Look at that. And the beneficiaries of this are not Zimbabweans. Madzimambo nzvimbo ino ivano nzvimbo inawe benefit. Mvura yacho inganayi here. That's why you have a drought. Let's go back to respecting our tradition, culture and heritage. Sabuko Mliswa, Boterekwa.